Zienge, Gogo Zienge, tora yenyu chigaro chenyu. Over to you, Mazvita. Mazvita yenyu, Mazvita Maigai, ndichiti pamusoroi vafundisi vedu nana mai mufundisi pamusoroi chita chese chakasarudzwa naMwari vatungamiri vedu shamwari dzangu dzerwendo. Mazvita yenyu mai Muhlanga, maimba chaizvo matoparidza. Ndasvika pana madha maita yenyu nekundisimudzira nekundisimbisa. Ndinokutendai mupfuurire mberi. Ndasvika pana mai vangu mai Magunda, maita yenyu nokuverenga kunonzwisisika chaizvo, kuparidza zvakare. Manerano ndinoda kukukwasisai mese ndichiti shamwari dzangu mauya tasanganiswa nemusiki. Asi kuuya kwandaita handina kuuya nechinhu chitsva, handina kuuya nechinhu chamusina kumbonzwa. Ndauya nechinhu chamunonzwa. Ndingangoti zuva rega rega, nguva yega yega, munongonzwa nezvazvo zvaverengwa. Manerano ndangoti tidzidzisane nekukurudzirana nekutsiurana mushoko raMwari. Shoko hanzi shoko ndiro rimwe chete, hakuna rimwe shoko. Kunyange tikaenda kupi, kuMethodist, kuRoma, kupi, kuPostori, rinongonzi shoko, rinongoshoko ndiroro rimwe chete. Saka manerano ininiwo pandakaerenga hangu irori shoko ratinoziya tese, ndakangotiwo ndinodawo kungotaura neshamwari dzangu. Makanzwa, makaona pfimu yangu yandakaisa kuti mirira zvichanaka chete. Wamirira zvichanaka chete. Tanzwa nezvemurume nezvepaBethsaida kuti hanzi raive dziya raivepo rainzi Bethsaida, raive nemabiravira 5 maigara vanhu vakamirira kuti varapwe. Saka hanzi paive nemunhu aiuya, mutumwa aiuya achizobvongodza mvura. Mvura ikabvongodzwa, anenge atanga kupinda atorapwa, obuda arapwa, akuenda. Zvichingodaro. Tasvika zvino patinoda kuti tidzidzisane. Chizonzwa kuti pakauyawo mumwe, akauya akasvikogarapo. Kuuya kwaakaita indinongofungidzira aifunga kuti inyore. Zvino akazoti agara, handiziyewo chakachazomugarisa kuti zvaakambosvikapo haana kusvika here achifamba. Akasvika achifamba, akasvikogarawo nevakanga varipo. Mutumwa achiuya achibvongodza mvura. Iye akazozvitaurira ega kuti mvura kana ichibvongodzwa, kana ndoti ndipinde, ndinoshaya anondiwisira. Ipapo ndo panondibatawo kuti inini kana akauya achifamba aripo, mvura zvayaibvongodzwa yakanga isinganongedzerwe kuti iri kubvongodzerwa ningi. Mvura yaingobvongodzwa nemutumwa. Agona kupinda, ongojambukirawo opinda, orapwa, obuda zvake, oenda. Zvino chakazondishamisa kana nanhasi chiri kundishamisa chokuti murume uyu
mvura yabvongodzwa aitadzawo here nokungoswedera, ngoswedera chete. Kana akanga asingagoni kufamba aingogwesha, unogwesha kusvika wasvikawo pamuromo pedziro panongobvongodzwa mvura, ukazvivhizurawo kudai watopindamo, watowira mumvura. Asi zvino ndakazoti dhuu, ndikati awa baba ava ameno chakanga chichivabata, kana kurwara kana kurwarisa handizive, nokuti vakanga vachitoona zvavo kuti mvura iri kubvongodzwa. Votangirwa neuyuyu, dzimwe nguva mwaitobva seri kwavo hazvizikanwa, ofamba opinda oswowira mvura, munhu uya otobva otorapa. Ivo vakangogara, kana kuti vakanga vakamirira wese waiwepo iwavawo kuti pachawana anovasimudza achivakanda, kuti vachawana anovasairira achivakanda kuti vapinde mumvura. Asi ndakazoonawo ndikati dhuu, ndikati babava vane chakanga chaivabata kuti aiwa usapinde, kunyange ukagwesha zvako, asi rega kupinda. Kana ivo vanovasimudzawo, hapana akawanikwa achiita pfungwa yokuti ko imi changamiri tikusimudzei. Hapana, vainge vakangogara baba. Zvinoratidza kuti chiripo chakanga chichivabata, chiripo chakanga chichivaudza munzeve mavo kuti aiwa mvura iri kubvongodzwa, asi iwe handiwo marapirwo ako, handiwo marapirwo ako aya, handiko kuponeswa kwako. Baba ava vaingogara zvavo, votorara zvavo, kutokotsira hope uko vamwe vachipinda mumvura. Zvinoratidza kuti chiripo chaivamisa, vakanga vakamirira nguva yaMwari, vakanga vakamirira kuuya kwamambo Jesu, nokuti mambo Jesu ariko kwaaive akanga atoziva kuti pandiri kupfuura napo pane zviripo, pane munhu aripo andamisa ipapo, kana kuti andakagarisa ipapo, kuti mira ndichauya, inguva yaMwari, mirira. Saka babawa wakamirira. Dzimweni dzenguva tikaenda kuchipatara, isusu tinoita setinoda kutongera madhokota kuti ndirape wakadai. Zvisiri izvo, iwewe une murapirwa wako. Mumwe anorapwa neoperation, mumwe anorapwa nemajekiseni, mumwe anorapwa nezvipi zvakangosiyana siyana. Zvinoratidza kuti iwewe kana uri weoperation, wemajekiseni anenge akamirira. Iwewe kana uri weoperation, enda hako unooparetwa. Asi uyu wemajekiseni anenge akamirira, nokuti majekiseni ndo murapirwa wako. Zvakaitawo baba. Jesu akazoti ouya akavaona baba avo vavete, akangoziva kuti ndizvo. Baba vaya vazomuka vaenda pana Jesu, vabvunzwa, unoda here kuti uporeswe? Vakatangisa kutsanangura. Icho chakazovamutsa kuti vagone kuenda pana mambo Jesu. Ndinofunga kuti vaiti Jesu mutumwa anenge aripo kubvongodza, vaifunga kuti Jesu mutumwa achabvongodza mvura, Jesu onditora ondikanda mumvura. Vaifunga kuti kurapwa kuri kungoitwa vamwe vachipinda mumvura, neniwo ndichatowana anondipinza mumvura. Asi zvakanga zvisiri izvo. Vakanga vakamirira chiripo chakavamisa chokuziva kuti achauya
achauya chete asinganonoki. Saka hama dzinodiwa, kana tichiita zvinhu, kana tichikumbira zvinhu, kana kukumbira kuna Mwari, unenge uine dambudziko rako serababa vari kurwara, uchikumbira, unokumbira wakatsiga, uchingokumbira, asi panenge paine nguva yawakadharirwa kuti iwewe kurapwa kwako unorapwa zvakadai nenguva yakadai. Zvichiitawo zvinotadza nei kana vamwe vachikomborerwa, kana vamwe vachiswededzwa, iwewe unotadza nei? Kana vamwe vakange vachiporeswa, iwewe unotadza nei? Ngandiporeswewo. Kana vamwe vakange vachigashira, ngandigashirewo. Saka zvinoreva kuti baba ava vaive nemurapirwo wavo wakasiyana watakazoona wakaitwa naMambo Jesu. Hanzi nevakuru kuchizezuru kwedu, tisamhanyire kumedza kutsenga kuchada. Ngatimirirei titsenge zviwote tozomedza. Ngatimirirei nguva yaMwari yaanenge akatara, nguva yatisingaziye isu, nguva yatisingaoni. Baba ava dzimwe nguva vakanga vachingoti inga ndakauya ndagara pano makore esaya 30 emakore nemakore masere. Inga vamwe vari kungosvika, vachisvika vachibvongodzerwa mvura vachipinda. Havana kuziva kuti nguva yavo yekuporeswa yakanga isati yasvika, yakanga ichizosvika. Mirira, mirira, zvako zvichanakawo chete nenguva yaMwari. Saka manheru ano, hama dzinodiwa, ngatimirirei, ngatimirirei nguva yaMwari. Ungarware ukadii, hanzi arwara inoitirwa musasa. Wakudhara wainoitirwa musika kusango uko, woitirwa musika ikoko. Kana nguva yako yekupora isati yasvika, unoramba uripo pamusasa ipapo. Asi kana nguva yazosvika, uchawanikwa wakubva pamusasa ipapo. Wamirira, wamirira. Asi zvino mukumirira kwedu, tinenge tisina kugara mukumirira kwedu ikoko. Hatishandei, shamwari dzangu dzerwendo, tinenge tichishanda. Iko kudzungaira kwako ikoko kuti kuno ndicharapwa, ndinorapwa. Ndinorapwa chete. Kana vamwe vachiponiswa, neniwo ngandiponiswe. Unenge uri kutokumbira. Kana vamwe vachigashira ruponiso, neniwo ngandigashirewo. Ndinofunga ndozvaita murume uya achingoti pamwe ndichawanawo anondisimudza akandikanda, pamwewo ndichawanawo anondisairira kana mvura yabvongodzwa. Ndinogashirawo. Mirira nguva yaMwari. Zvakangofanana nekungoti waripo wana wedu iye zvino, wakomana newasikana, anenge achingonzi mwana wakwanenge akura asati aroora namanje. Acharoora iyeyo, yatochimborumezva iyoyi. Mirira, zvichanaka chete. Mirira, zvichanaka chete. Kana nguva yazokwana, zvinoita nyore nyore. Unomuwana musikana ukaroora ukachata, vanhu vakashamisika. Apo nguva yababa ve38 years yakanga yazosvika, Isha achiuya, yakauya baba ava vasingazvifungiri. Nesuwo tinonzwa mumwe mifananidzo yakawanda zvakaita Maria naMarita, vakatuma nhume vakati endai unoudza Jesu kuti shamwari yenyu yarwara. Jesu akazvinzwa zvake. Akadzokera munhu unoudza kuti endai munoudza kuti shamwari yenyu yamunodisa yafa. Jesu akazvinzwa zvake. Asi Maria naMarita vakanga vasisina tariro yokuti vachazoona hanzvadzi yavo. Vakanga vasisina, vakungoti zvatamuviga uyo akutonhoo. Asi ipapo paakanga Razaro akutanga kunhoo,
mambo Jesu achisvika, wachigashirana namambo Jesu. Dai manga muri pano, hanzvadzi yedu ingadai isina kufa. Dai manga muri pano, hanzvadzi yedu ingadai isina kufa. Hawana kuziya kuti yaive nguva vachazoona hanzvadzi yavo vakafara. Apo Jesu akasvika, akachema. Hanzi wakachemana naye, wakachema, wakati ndiratidzei makamuviga kupi? Vakati haizve umu matakaviga shamwari yenyu, yakutonhuhwa shamwari yenyu. Vedu wee, ngatimirirei nguva tinozopiwa rufaro naMwari. Kana vamwe wakagashira, iwe unotadza newo kugashira. Mirira zvichanaka chete. Wakapinda Jesu akadaidza Razaro muka. Razaro akamuka, akapiwa kuhanzvadzi dzake Maria naMarita. Vedu wee, handiti kwaive kungoti Jesu aiziya nenguva, asi Maria naMarita hawana kuziva kuti Jesu zvaari kungoita nenge kumirira nguva yaachasvika, achisvikomutsa Razaro. Saka newewo shamwari yangu yerwendo, dambudziko rikange rauya, mirira, asi uchishanda uchimudaidza. Tisabve pamabvi hama dzangu, tisabve paBhethisaidha hama dzangu. Ngatirambe tiripo. Pane zvichaitika, pane zvichauya zvichashamisa vanhu vachashamisika. Tine mai vaya hanzi vaibuda ropa kwemakore 12. Vedu wee, vakachibata chete paya, vakati ndinoda kumhanya, ndinobata iwo mupendero. Vaivo vaona vachimhanya, ndofunga vaifunga kuti mai ava vakaita sei. Mai ava havana kukwana, asi vaive vakakwana. Vakamirira vachidaidza kuti ndinodawo kuti ropa iri rigume. Ndozvavaiita. Saka pavakazoona nekunzwa zvamambo Jesu, vakamhanya, nokuti nguva yakanga yasvika. Ngatimirirei vasikana, tirimo mumatambudziko. Achauya chete, asinganonoki. Zvako zvichaitawo chete. Kana zvanhingi zvichiita, zvako zvinotadza nei? Kana uri pakutendeka, kana uine tariro, kana uripo wakamirira, uchishanda, uri kushanda, zvichaita chete. Tinokohwa chete vasikana, uyai tirime tidyare zunde ramambo iri. Asi kana tadyara, hatigari chete. Panoda kusakurwa, panoda kuiswa fotireza, tigokohwa. Mirira nguva yaMwari. Zvako zvichanaka chete wasikana. Kugara chete. Tikagara chete pasina zvatiri kuita, zvatiri kushanda, zvatiri kukohwa. Wadyara waenda kumba wagara, hanzi ndichakohwa. Wanenge wachisakura nokuisa fertilizer. Vachakohwa iwe uri mumba, wozoenda kumunda, hapana chinobuda. Mirira nguva yaMwari uchishanda. Usabve pamabvi hama dzangu, usabve paBhethisaidha, usabve paJeriko. Achauya chete, asinganonoki. Wakasvinudzwa wana Bhetimiyo, wakanga wagara paJeriko, apa akazonzwa kuti ndianiko. Vanhu vakati ndiJesu ari kupfuura. Akabisa mabhachi, anzi achimhanya achirasa. Ndinozvirasa zvese. Ndiwe uyo wakuenda kuruponiso. Kana peno zvawanga zviri mumabhachi zviya, wakatanura nemabhachi aya, nguva yasvika. Kumirira kwako kwakuburitsa chinhu. Kudyara kwako kwakuburitsa mbeu, kwakuburitsa kukohwa. Tinokohwa wasikana tikashanda, asi ngatimirirei. Zvichanaka chete nenguva yaIshe, kwete nenguva yedu, kwete nokungoronga zvangu zvichaita, zvangu zvichaita.
wakangogara hauna chauri kuita, mudaidzi achauya chete asinganonoki. Manheru ano, shamwari dzangu dzerwendo, handina zvandinotaura zvinyowani, handina zvokuti ndingarambe ndichienderera mberi, asi mangonzwa nerwiyo rwaimbwa namai Muhlanga. Kana vamwe vachigashira ngandigashirewo, kana vamwe vachiporeswa ngandiporeswewo, asi tinoporeswa nekumirira nekushanda, kumudaidza, tichingovadaidza chete, vachauya chete vasinganonoki. Manheru ano, hama dzinodiwa, shamwari dzangu dzerwendo, handina kutsanangura zvakugutsa, asi ndangouyawo kukunyevera, kutimirira uchishanda, usabve pamabvi, ugare paBetsaida pane zvichaitika, ugare paJeriko pane zvichaitika. Manheru ano, shamwari dzerwendo, uyai tirambe tichikurudzirana, tichidzidzisana kuti kana ukarima kungomirira, wakangomira hapana chinouya, wakangonyarara, hausi kutaura, hauna chauri kumbotaura, hauna kana kuimba kana kudii. Aiwa, ngatishandei takamirira, tiri pamabvi ipapo, ngatishandei wasikana. Kana mai Muhlanga wachikomborerwa, neniwo ndinokomborerwa. Kana wachigashira, neniwo ndinogashira. Kana wachiswedera pedyo, neniwo ngandiswedere pedyo. Manheru ano, vasikana, kune nguva yekumirira, kune nguva yekushanda, chimwe nechimwe chine nguva yacho. Hatishandei vasikana, mabvi edu aya, ngaashande mabvi edu aya. Ndizvo zvombo zvatakapiwa kuti tishandise. Tora mapfumo ako abate misi yese, Satana anorindira. Ndizvo zvombo mapfumo aya, ndizvo zvombo zvatakapiwa zvokurwisana nayo mbavha inouya kuparadza. Iwe neni timirire nguva yaJehovha. Zvichanaka chete, ucharoorwa chete, ucharoora chete, uchapiwa mwana chete sahana, akatukwa hana kudzorera mashoko, hana aichema chete, akamirira achidaidza, akamirira, hana akapiwa mwana, Sara akapiwa mwana. Nesuwo vasikana, ndakupaiwo mufananidzo yamunoziya zvandiri kutaura, zvana hana, zvana Sara, zvese munozviziva, asi ngatizvishandisei, timirire, achauya chete asinganonoka. Ndinokutendai vasikana, mazvita enyu nekuteerera, mazvita enyu mufunge, naiwoyu mukana wandawaniswawo naiye Musiki, imi mukandigashirawo, ndauyawo tikasangana nemi, hama dzinodiwa, ndaakugumawo pano, ndamira pano. Ndinokutendai, ndinokurumbidzai, atipfuurirei mberi nokumirira tichishanda, tisakure zunda ramambo, tigokohwa. Kunodaro kutaura kwangu manheru ano. Mazvita enyu nokuteerera. Ameni, ameni. Ameni, ameni, gogo, ameni. Wanomirira Jehovha, wanopiwa simba, wanomirira Jehovha, wanopiwa simba. Awa ndiwo wanomanya wasinganeti, wanopiwa simba, wanomirira Jehovha, wanopiwa simba, wanomanya wasinganeti, wanopiwa simba guru. Amen, amen. Gogo neshoko rakasimba, shoko ranga riri kutidzidzisa zvakawanda. Ngativhisei pamamute vadikani, tipururudze nekutenda shoko. Amen.